chiro wakaromba sekuru Tasvu vanoda kubata kubvisa vanogona. Makadii Sekuru? Aiwa, chakanaka mbwere, chakanaka. Tinotenda isusu. Sekuru vazukuru venyu vakawanda, ndingati masvondo apfuura makanga muri KuZhombe, muine mhuri yekwamugwagwa. Asi kwakazoitwa chikumbiro mushure mekunge mabata basa pamusha waChiefkwesera kuti Sekuru azviite here kuti vadzoke vabatsirewo nharaunda nedzimwe mhuri dzakawanda. Shoko rakasvika yagarwa pasi nazvega, saka kwakarongwa kuti Sande vakasunungwa NaSekuru Tasvu nzvimbo yeZhombe Sande vanenge varimo muZhombe Sande neMande papa. Sande neMande. Yeah. Kana zvawanda basa rinosvika uchipiri. Musi 21. Unowa uri musi futi zvekare musi 21 wandoti kunoku Matare tateguru Tasvu vanenge vazorora machira akusungwa. Takuitira mwedzi wambudzi. Alright. Vazukuru vari kuuya KuZhombe paChiefkwesera apo ndo pamunenge muchiitira Matare handitika. Vanouya nei? Nekuti vamwe vangazongofungudza kuti tiri kungouya tiri kuzobatsirwa naSekuru Tasvu. Vane here cheuviri chavanenge vakabata? Vane here Matare inoziva kuti mari yetsambo kana kuti zvakamira sei ipapo? Mapadza tsanza dzedare dzinotodikana. Vochandida chivanhu kuti nawo yawo igonopinda mugirazi kana mudare rangu vanenge vatoputira mari dzavo dzeMatare zviendana maringe nekuti vanenge vachifamba zvakaita sei. Saka tingati vanouya musi wa20 musi wa20 kana musi wa21 iwoyo. Nokuti ndikudziva kuti ndanzwa kuti munenge muripo 21 na22. Saka vazukuru vanorarira ipapo kana kuti vanouya kuseni? Sande nenge richi 21. Vamwe kana vatouya Saturday kuzorarira ipapo vanobva kure zvakakosha. Ndokuti Sande kuseni tinenge tichatanga kutovhura magirazi. Handiriya. Ndatenda Sekuru.